Chandaza. Wapu Chandaza. Uwenje. Uwenje. Waka Komba. Kuta Mtuwa Yoche Sia Pano Pasi. Uwenye Wapu Mune Kota Mirase. Ufuwewe ya wangu Tera Mene. Baba mkati mekunzwa marizo. Tizi nzwele baba mkati mekunzwa nziyo. Tizi yo pati mire ishe. Kutipaticha vapa na inu nzwimbo mwaruwa kumusoro kudenga. Upenyu weri baba unge wawe ne shanduko. Isangova ungano baba ikutita uya kuzotamba ne kufara mwaruwa masimba ose. Asiti vetine chatine ngetabata. Tinokutendai mwaruwa kumusoro kudenga. Chiendele mberi baba mchiditunga mirira pano yoyi program. Nemuzita neropa na tenzo.